kufongoreswa kwandakaitwa nevamwe baba vataiwodi ramavich mbade confessions tv iyi inyaya ndatumirwa neumwe mukadzi ari kuti iye ndinoita zvekutengesa musika ndinobuda mavheji madomasi maonyeni repichitsunga zvakangosiyana siyana mavheji waya saka pane vamwe baba vanoodhesa muriwo wavo zvakanaka ende nguva dzizhinji tinondoka tinotoenda kunoodhera kuona tisinotoenda koodha ikokoko pamwe muri unenge ukatoiswa mushonga pamwe hausonyanyi kushayika but unenge watoiswa mushonga saka zvakachizoitika ndezvekuti babava ende vaitengesa muriwo right zvokuti kana ukautengesa muriwo waitengwa zvimwe zvekuti wega wainyatsogutsikana mangwana wainakirwa futi nekuya kodi nekuya kohodha ende babava munhu anga ainyatsoratidza kuti munhu akasununguka munhu asina kana presha munhu asina kana chii saka rimwe dei manje ndachizoendawo zvisvowo mari yangu ipapo yanga ikasvota mari yekuti ndihodhe zvisi zvandaida because apa ndaida kuhodha mabhandi remavheji mabhandi rangu nemadomasi mubhaketi remadomasi saka zvazvisiri kuenderana nemari yandandinayo ndakataura nawo zvechokwadi babawo munhu aitora dzoti nhari right zvikanzi no problem its okay hapana chakadii hapana chakaipa wakandipa zvisvo zvinhu zvandaida zvaisaendera nemari yandandinayo ndakataiwa maita basa mugare kure nemoto munhu wamwari ende ndakanyatsonzwa kufara kusunungukwa kuti aiwa apa ndadini ndabatsirwa ende munhu anonzwisisawo chinyi dambudziko reumwe munhu pakanaka pakanaka saka semunhu andaiodherawo wandanda ane time chimuhodhera ndanditori nenhamba dzake nechekudhara saka apa ndopa ndakazoti ndabuda futi chi ndakuda kuya kuhodha futi apa because anga akambopa iyo yekuti munofona muchinzwa kuti zvakamira sei because pamwe pacho muri unongoi nemushonga pamwe pacho nendisipo chichi saka munokasikira mafona kundiziva kuti uratiwa nauda muriwo mawangani plus unogonozowandirwa umwe mukazoshaya saka mukaita zvokufona zvinoita zvinofamba zvakanaka ini ndafona zvishuwa ngiringiri foni ubva watodaira zvakanakanaka nditonzwi iya nyaya dzava kutotaura hauyai zvisi zvamutoda zviripo zvisi zvamunazvo tinazvo chichichichichi ende dairi wainyatsotoradza uri munhu ari kutofara zvekutodaro ende zvisiwa ndakatotakurawo ndichitongakatafoni kwakutotakura chii kwakutotakura tswanda yangu zvakanakanaka ndananga kuchinyi kumunda kwavo kwaanoti kwaanotengesera ikokoko apa munhu ato munhu chikuru ende munhu ndasina kutarisira kuti munhu uko maybe angatofunga zverudo nini kana kuti munhu angafunga kudinini because munhu avo munhu wechikuru zvisiwa ndakatosvika aikona kwakutotemerwa muri wangu zvakanakanaka kwakutopedza paya ndinzwe babaa kungotaura wangu wanza tunyaya ndopanda kuti nda kudi ndakuenda zvikazi ungaenda hazvidi hazviti kuti uende ngatimbogara ngatimbotandara vachichiwanza nyaya vachiwanza nyambo ndakangoramba ndichiseka kubva nguva yandakasvika ipapapo zvekuti wega wakanyatsakuti haiwo unotoda zvokufara unofara kuona panofarwa ngati hongoshuwa inini ndinodini ndiri munhu hangu anofara ndina apresha nezvakawanda handizwi nyaya dzavo dziri kutorerekera kuti orait saka murume wenyu ari kuzvinzwisisa here muri kuenda musika ari kuzvitora sei ndikati ni murume wangu bo hapana kana dambudziko hapana kana dambudziko rimboripo orait ndandati ii ndivabatsiri ndiwabatsiri pane zvavari kudi zvavari kuita ndikati aiwa musasanetsekenyu hapana kuda kubatsirwa handione baba ya zvisho wari kuramba wachitonditsoma paipai wari kutonditsonya kuratidza kuti waritoda zvemashuwashuwa ini baba vasinzi ndachitovati munhu hangu handidi handitozvidi zvisi zvokutsonwa nekuitwa seizvi zvino kwenywa kenywa pakati peroko handidi handizvidi orait its okay no problem handidi kukumanikidza ndinochazvino zvinoda mwoyo wako wakutondisofta softa payapaya akunodai ndatodzoka futi mudhi yandandidi yandanga ndiri ndonhu aikona munhu ari kutori serious saka wati chiiko ngatidana neprivate isinganzikanichi newanhu chichichichi ndikati orait pakanaka ipapao ndakazobvuma ndikati zvinganetsa because maitira akuita babao pamwe anozofunga kuti pamwe ndawamaka tikatadza kuzoshandirana zvakanaka mukudi ngoodhesiranapa regai ndtowabatawo zvakadi ndtowabatawo zvakanaka ndone zvishuwa baba vatori serious aikona vari kutoita zvekutopisa zverudo chaiko ini kwatotanga kutowirira nawo paya pekutanga ndanga ndisingatombowadi ndandisina kana mafeelings nawo but pichi too manje ndanda kunzwa mafeelings angu akudi akunyatsa kulinga nawo baba akunyatsa kudi kuwirirana ndaiziye kuti vanhu vakurwa nemusikanzwa yakadaro ndaisazviziya zvisiwa baba tikatoenda kugadhini kwavo
svike kugadini kuya kuya saka pane pamba mamwe nemagwera angatokura imomo ndovatonditi ngatiendapo andodomboramba-ramba kuendepo kana kazaiwe ngatiendapo kana wachingodaro waruta zvekundibvuta mazamu kuita zvekudhonza mazamu angu kudai ende madhonzera kuti kutoti waidhonza zviri rafu waidhonza zviri switi zvokuti yei ndakanyatsounzwa nekuzasi kwangu kutamba-tamba ndikati yowe chachiko hakuda kudai ndone baba vatori siriasi kotondidhonza ndikati angandimboite ku ndione kuti zvinozopera sei zvichiwo ndakandombonyepera kutiurira haikona ndione haikona munhu atori siriasi ini kwakutoendawo zvemashuwa-shuwa akusvika haikona ndakabatwa mazamu zvekuti ndega ndakatonga ndicharidza mhere zvekuti munhu mukuru andakanotozombozviona ende zvisi zvandaifunga ndakabva ndatoona kuti hazvendaifunga hazvisirizvo sarina madhara atone simba rakadai ndasingatombozvifungi ndaitofunga kuti madhara wavanhu vakuru watochembera hapana zvichadi hapana zvichatombosikanwa chichi but ndeiri ndega ndakagutsikana ndakazifongora batira makumbo ende ndabatira makumbo mutsoko muzvishuwa haikona ndakafongora kudaro baba vaikwira zvekuti ndega ndakagutsikana kuti ya panapa ndazokwirwa sini panapa ndarohwa sini ndapedzerwa panapa mune achingokweira chete ende waingonyatsozwa kugwina gwina kwebhodhi yangu kutaura kuti aiwa panapa ndiri kudi ndiri kunakidzwa nezviri kuitika panapa haikona iwo wacho kuo kuzochemereraka vakachemerera zvokuti ndega ndakati yowe maiwe munhu wekunakirwa rudzi ikoko mwana wevanhu achichemerera achiratidza kuti munhu ari kutonakirwa paya achizoda kudai munhu azodii achizopedza manje zvaangari kuita takutongotaura baba ivavo vari very sweet zvekuti ndega ndakatadza kuzvinzwisisa ndega ndakatadza kuzvibatanidza ndega ndakashaya zvekuti zviri kumbofamba sei ende zvakambomira sei baba vachinyatsa kundisofta kunyatsa kundiita bhebhi chairo ende nditoriwo bhebhi zvemashuwa zvokuti waiti ukatangawo kupuruzira chinyi kupuruzira mbulambi yacho ka awega waigutsikana kuti ya mbulambi yaita kugwinha akawakaibata kudai yaita kugwinha kugwinira mumaoko unyatsozwa kuti ya zvino painogwinha iri mumaoko watabotika zvinyatsonzi pfe mukati ipapo ndakanyatsogutsikana kuti ya ndakaita wiki bhodhi yese panaita wiki ndisingatombozivi chinonzi basa kana kunohodha ndainyatsozwa kuti panapa ndakadini panapa ndakabatwa panapa ndakanakirwa ende ndaakumbaka pfungwa dzangu dzaingofunga iwo mupfungwa mangu ndaingofunga iwo chete ndichingoifunga zvaitika ndimaitikira zvaita ndozvega zvandaidi ndozvega zvandaifunga ndaibva ndanyatsonzwa nekuzasi kwangu kunyatso kuti nyangata kuti panapa ndakunzwa kuda chi ndaunyatsonzwa kuda bonde panapa nyange munhu asitoripo nyange pasina ani ndopa ndakatona kuti iyi zvinganetsa ndakanyatsoti nhamba idzi regai ndidziseve dzidini ndizototi pandinenge ndatozwa kuda ndodii ndotofona ndototi madii madii kubva ipapo nanhasi ndinotovafonera baba ava madii zviri kudii ende ivo vachona vanotozviitawo kamutineji chaiko chaiko but akutaura kuti munhu ari kuma60 years but handimunyeperi guys paari pakukwira hapo baba vanokwira vanokoira mukadzi zvekuti wega unoti maa nemuridzo uchichemerera mwana wevanhu akunyatsa kukoera zvemashuwa pekutanga ndakambotanga ndichimusemota munhu mukuru uyu chichichichichi twakawanda wanda twandaingodi twandaingofunga but apa ndakazogutsikana kuti ya ndandachizofongoreswa ndanyanza kudhandwa sini kusvika ndabvuma ndakarohwa sini kusvika ndanyatsa kugutsikana kuti pana pandadii pana pandakweshwa chiweti changu ndakarohwa kuda kuzodai tazopedza haikona ndazobudawo nemisteki ndatoenda pachienda tenda kumba ende taingoti patinenge tangozvifungira kana tikatofunga kuti ngatiende kuonana kugadheni totoenda kugadheni tosvika haikana chotsva hachozve zviweti zvogunana zvorowana stereki haikona tazopedza totodii totofunga kuti baya patini nasa ndambonakirwa ba kunyatsa kukwirwa ndakafongora but dayiri ndakanyatsogutsikana kuti ya ukanyatsofongora zvemashuwa wakabatira makumbo aya wakabatira kana pasi haikona murume achinyatsa kudhanda sini rakanyatsa kuti beu pachenaka aiwa unonyatsa kurikwesha kusvikira ranyatsopuma kuti ya panapa ndaitwa panapa ndaibva panapa because yei murume uyu ndati ndakakwirwa ndakakweshwa binzi kusvika ndanyatsogutsikana kuti panapa ndakwizwa binzi ndaibva ende bhinzi yaitaka kuzvimba yabva kudii yabva kutorohwa ipapapo bhinzi yaizvimba but nezita rajesu ipapapo ndakagutsikana kuti baba ishasha chaiko chaiko
ndichingopedza kufongoroka paya ndakatoenda kumba. Kutoenda kumba, unongoramba kungomufunga ngoti dai anga aripo, dai anga aripo atombondirwa 1 round, dai anga atoripo atondirwa futi 1 round zvichingodaro. Aiwa, mungoramba muchifollowa nekulaika nekusubscribe. Nyaya dzangoramba dzichiuya dzakawanda dzakasiyana siyana.